Right, welcome to Zim Reality ITV. Panapa munosangana na DJ Sparks Zimbabwe vachikupakurira zvinenge zvichiitika. E, nyaya tiinayo panapa ndeya Soul Jah Love. Ndofunga tese takuziva manje kuti Soul Jah Love atisiya, ende tiri kungoti rest in peace kuna Soul Jah Love. Zorora murugare, mwana wamama, zorora murugare, Mwari vakuitire zvakanaka. Saka ndine nyaya ndinayo panapa ndeye maZim celeb, timbokuratidzawo mamwe mameseji avangu vachipasawo, avo zvavangu vachitaurawo, vachichema chi mumwe wavo. Right, ndine achatanga naDJ Fantan. DJ Fantan, ndo post yaDJ Fantan yangu achitaurawo kuti RIP makuru 1, manje ndichamirirwa nani nhai chibaba? Zimdancehall nenyika yese tiri kuchema, tarasikirwa. Sauro, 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 zorora murugare, tsano wangu. Pakaipa mahwambe. Saka maceleb acho akawandisa, ndega musachange chingoti ndichingoposta, ndingoverenga zvimwe zvimwe zvindisingaverengo. Uyu nditunge yuti apostawo zvaaposta dzimukoma, ndarwadziwa, maindi inspire kubva ndichiri kuchikoro. I remember when I meet you 2040, mukati I will collaborate with you. Then after recording our song yesterday, news circulating you are gone. I can't believe this, king, my king. Kurana song nyowani wakati namufana Ndunge Youth yanga isati atombobuda, but still Mwari kutonga kwavo, handiti? Saka tina mukoma Levels ongotiwo RIP chibaba. Then tinani futi pana? Tina Enzo Ishall, toramba tichishota here? But maquestion mark, but Sauro, zvakana Raskeleb naiSauro, my friend, on my birthday here? No. Zvakanzi naCheese Boy 21 gun, salute to our superstar Soul Jah Love, you will be sadly missed. Our music industry will never be the same. Pakaipa mahwambe murambe. Zvinganzi naToke, RIP chibaba. Zvikanzi naProphet Magaya, I wish he had found a way to come for another touch, just one more. Pakaipa, vari kurwadziwa, tiri kurwadziwa. Zvakanzi na Man of God, as a man of God, I wished to see him grow his talent more when he was healed. Gone too soon when he felt not okay. I wish he had rushed for another touch. Pakaipa mahwambe muramba naMadam Boss, dai upenyu hwaitengwa. Vanhu vari kurwadziwa, pakaipa mahwani. Zvakanzi naToke Vibes, umwe wangu, rest in peace till we meet again. Pakaipa. Saka vakawandisa vanhu vandina ndana Trevor Dongwa nguva achitaurawo kuti my heart is broken, RIP my good friend Soul Jah Love. Saka vanhu vakawanda nguva achiposta zvakawanda. Sniper Stone, oh God, but why? RIP Soul Jah Love, Sniper Stone. Najasignal, nhai Mwari, zorora murugare mukoma Ishe, Ishe vatonga, hazvina mhosva hazvo, tichasangana. Tijasignal naSniper Storm vadzoka futi zvakana. CPU yemangoma yatisiya guys, ha, zvarwadza. Saka muona zvakawandisa zvimwe zvacho ndikwanisa kuzozviverenga hangu zvese. Zvakanzi naAlec Macheso, tese takamirira nguva uye rufu kutonga kwaIshe, asi tarwadziwa. Famba zvakanaka, Soul Jah Love, kurarama inyasha. Mwari anyaradze hama, vadikani nenyika yose yeZimbabwe. Saka munatsoona kuti mawana aizvabvawo kuna Oskid, zvana Oskid chadhonzwa chabva chapuzwa. Maenda tisati tapedza maworks chibaba. 4 days ago taitosimbisana kuti this time togohwesa chete. Rest in peace, my elder. Pakaipa ona zvezotaura zvakana. Neli Yakadungu yedu, hanzvadzi yaGenius Kadungu, yataurwa meseji yake akati, death is the last chapter in time but the first chapter in eternity. Rest in peace, Saul. Zvakanzi naQueen Vim, marwadzisa chibaba. The Zimbabwe music industry has lost a great and rare treasure. Our thoughts and prayers are with the family, fans, friends of this amazing rare talent. I honored to have worked with you on our hit songs Mari Mari and Vavengi. You will be greatly missed. RIP. Samugona zvakawandisa. King Shadi waposto wakati RIP chibaba. Samugona vanhu vacho vakawandisa, ndizokwanisa kuvaverenga zvangu vese nezvinhu zvacho zvese, but still maceleb aratidzawo love ndingada kuratidzai akapostawo zvakachiposta kadza kuratidza nababa Harare vese avapostawo zvaposta. Zorora murugare, tichakusuwa. Zvakawandisa from Merciless apostawo zvaposta, and rest well, my king. By King, my Zimbabwean vibes Kateo. Zvakawanda zvatova Tembo man wakaposta rest in peace legend Soul Jah Love. Ndikwanisa hangu zverenga zvese but still Ninja Lips wapostawo, muri kungozviona ipapapo. Then Mbeu akapostawo kana ndafa ndapinda muguva, chichichichichi, zvakawandisa zvapostwa nevanhu vanoverenga. Chingozviverengerewo chi mega kuitira kuti tisapedzerane chi data. Extra Large akapostawo, "This message of passing is still so unbelievable, bram. You made us believe you were the conquering Lion of the tribe of Judah." Zvakawandisa zvese zvinochipostwa nemaZim celebrities edu, zvamuri kuona izvozvo izvi. Then Father Etherton waposto, "Dai upenyu hwaitenga, may your soul rest in peace, mof." Tinani futi? Tina Mr Putiti wapostawo futi, wakati, "Rest easy, king." Tina Takura aposta, wakati, "Forever a king." Tinani? Tina Mathias Mera akaposta futi, akati, "Rest in peace, Soul Jah Love. Inguva zvayo inenge yakwana, asi dzimwe nguva makwaniro ayo anorwadza. Mwari ngavanyaradze hama dzasara." Zvakanzi nadhadza d, "Rest easy, mufela." Saka zvakawandisa. Big man wapostawo futi, akati, "Dear Saurus, since it is so now." Ona, zvakawandisa zvapostwa nevanhu, macelebrities edu aposta kubva kuna mudiki diki, kubva kuna nadiki diki vedu vari kuimba nahemen, kusvika kuna naWinky D, madhara esada se aposta. Saka ndo zvangana ndikuonesei kuti a maZim celebrity edu ane zvaita se ane zvanga achipostawo achiratidza kurwadziwawo nekuratidza kuchemawo nehama neshamwari dzaSoul Jah Love. Pakaipa mawambe murambi, tisingazivi kuti zvichapera sei. Tinenge chikupewo maupdates ekuti zviri kufamba sei, kuradzikwa kupi, zvakamirawo sei. Change chiona zvoni vanhu 30 ndovari kudiwa hekati meno zvii zvichaitika, but Soul Jah Love pari kuti paungane vanhu 30 ma1. Thanks for watching. My name is DJ Spark Zimbabwe. Ndiripo panapa Zim Reality ITV, pane ndichikupai maupdates azvinenge zvichiitika.